umbani wani mbana wapo wafungai wariveti neabhero abhero savanhu wakuimbwa naJafreza sekemtema nhasi ndinonzi abhero mhoro aitamba bhora aitambira Firebatteries Dynamos Chifango United Fire Rovers aitambira matimu akati wandira asi kuti semunhu wechitsotsotsi akagohwesa anenge achida mari ipapo vanhu mhanya kurani yechitsotsi kuti ana uyu ananzi anoesa akatamba ananosani ananzi ana Peter Ndlovu vese ava anonzi uyu ananzi anuyu ana Ticha Nadia vakatamba naRivert bhora kuti aitoenda bhora kwacho tinoona bhora asi Rivert aitora manje dai akarambira achiita sport yebhora akaenda kumberi aimba Rivert aitora meuziya wani ainzi Bopeka pickpocket kabopeka yakoma ari kupi Rivert ari kubudzi alright akafa Rivert akafa kana ningiriskins uyu naShepard Msojaka babo Shepard muyuka uyu opakona pekuti Munetsi na Barbara akafa kana adzanga atura TV kala TV chapa London yambuya makusheri wava ipakona apa alright ambuya chinganga kapakona pa Barbara na Munetsi ka alright ingamawani saizvizvi kuitika njoti Fantani haasida kundisumudzawo macheso haasida kundisumudza maartisti ngidhi ndinakarohwa nhamba yeyo ndikamaona achifamba iyeni ndiyangu ndichitsomana naProgress usatatoni nemwana wake musikana uyo anonzi Kimbari mesi wereggae ndinakaikomboza inini pana uyuyu mazota Ndlovu pamaindia pai paswa chiroro pachanchichirwizi pachitwa zvemajecha pane mapuranga ere pai saka Fantani unenge uchida unoembechi sumudza asi anenge achibhaisa kuti staita zezanu asi ari mutriple C netimu yana macheso nechichi zveshuwa ndonyaya yacho inini ndinakatanga neZim Dance Music iwewo manje pamzarabana ndinakatanga neZim Dance Music ndaitonetsana kana Jalavu nchiti ndipo mari Super Youth ndinakaita trainer wake ndakamudzidzisa mbano ndikumubvunza mbana ndikatoona iwoka wandisari South Africa muconnecte weweka na Super Youth ka muite something so to conquering family haiparare nekuti iwo ndonga uri backing vocal wani waJalavu haufaniri kutadza kubata mic uchibhekana nemusikana conquering music haifana kuparara ka nekuti iwo ndonga uri mabacking vocal list webhendika hapana paunotadza iwo kutedzera sekutedzera kwaita zvezvo waimubatsira kana muchibetserana pakuno unoziva wansong yaJalavu akawandadza kutoti inini manhamba aitobira inini achitambidzwa nevanhu munational munomu achigara nachatima uku inini ndinaimbiswa nevanhu ndichibhadharwa mari so ndindakatanga nani neZim Dance Music neH Metro yo gore Zim Dance wakaitanga gore Zim Dance inini ndakaitanga zvekuma papinda Solar Eclipse kunzi nyika iri kugona kuguma paita mupostori weuye anyepera vanhu achiti nyika ichaguma vanhu vakatengesa mombe nembudzi vanhu zuva richiora ndopandatanga inini Zim Dance Music paimbwa song yaMakosi Banda yarova iyi chimba chapautera nyaya yekuti mastudio aitinet ndopaiitwa mastudio ainzi big pali yaya ekombyuta yemudzimbabwe asina ndatanga ndini zveZim Dance Music saka ndopaitorwa music ndichipowa manozhiyawo kupowa mapondo saka inezvi vanhu vatonetsa izvi zviri kutoda izini ndine statement ndakapa munyonzani president nyika inotongwa nemwene wayo inini ndini ndakapinda nestatement ichipa Monica Mutsvangu pockets Highlands 2020 t-shirt ndona iri kokumba certificates akabiwa but ndio wakapa nyika inotongwa inovakwa nemwene wayo brick by brick ndindakauya nestatement riro nenguva yese tangachita hondo naTsvangirai Tsvangirai ka ndowatainetsana naye kubva kumashure kweso saka mai manje hapasina hondo 27 June tisi takaimira takaidaiona tendaisa vanhu Edward Chataika Masiminembwa takaita kuti gadzise inonzi 27 June aMugabe muoffice vanhu vachirohwa nanatinikaro kuhopurifamu nana Maishabata ina ndichiyo imweni for 20 years ana jimu kunaka vanoisa namabhisa ari mashura ava nandiri paMaishabata amaichabata wakafa necar accident netimu nana Edward Chataika
namdhara wangu Ruben Mshemwa akafa namdhara Chataika takafuma tisu na Lungasu na Martin Pedro na Tanyiro. Alright. 27 June. Zvifaya. Asi hatina chatakapuwa baba kana chataka benefita pakuperi pamwana. Kutoti vakadya ndivamo. Politics is a dirty game. Asi izvezvi music anaumira. Zita ndaishandisa zita rekuti Fireman. Zita rangu randaishandisa. Chimboimba one song yako. Ainetse. Rodine inonzi Second Avenue. Ainetse. Inonzi Rodi. Second Avenue. Second Avenue. Saka ndakutanga urova namba ngoma. Namba yandaurova ichi musazoba nekuti yomadreta omaritezi. Ndokuziya icho ziyana. 2014. 2024 production Second Avenue. Rastafari King Salasai. Aude mshodo mimi wote bisamia wa sema anawe. Mupenyu watinorarama takuda zvinhu zvinobatika. Upenyu kani watiri nhasi takuda zvinhu zvinobatika. Munhu wese yakudawo kani ma-US pamwechete kani nemazigi tichitaurana mashoko anovaka. Kwete kudzosana kumashure nekuti kani upenyu wanhasi kani mukana mumwechete kani Christmas New pamwe neindependence defense forces pamwechete kaniwo Agasti iri kuuya iyi tichinopedza musi wa31. Upenyu wanhasi watorarama takuda zvinhu zvinobatika. Munhu wese yakuda chinobatika. Munhu wese yachidyawo chikafu chakanaka tichipfekawo kani down to top fashion kani tichipfekawo tichimwawo kani magodi brandi tichisvika kani iko kuna fest ndiko kani watinotangisa zvinhu kurarama kwese kwatinoita kani. Saka ndati kani ngatisimbisane izvo kani izvo zvine chokwadi kwete kuti kani tozotika mangwana mumwe wedu wanoramba ari pasi ngatitave pamwe neHonda Fit ndibvo kufambawo kani nemakombi tifambe nevasikana vakabatana tichibatawo mari inotengaka. Munhu wese akuda zvinobatika kana munhu wese achida zvinobatika iwewe unodawo ka zvinobatika. Hatidi kaniwo tidzoke kumashure tiri kumhanya kani 2020 2010 kani 2015 svika kani ku 2025 tinenge kani chiti 25 Christmas ivana anenge wakachena. Munhu wese anodawo zvinhu zvakanaka tichidaidzira kuti Master Music tichinopinda kani malevel kani. Munhu wese anoda upenyu hwakanaka. Munhu wese anoda kuchinja upatani. Munhu wese anoda usera level. Munhu wese anoda upenyu unoenda mberi. Munhu wese anoda kubata mazigi. Munhu wese anoda kumwa ka captain. Saka ndati kani ka captain kani kanotaurwa kani nemunhu wekubhoti. Kakaimba. Kachabiwa manje. Tinotaura na Fantani. Ayo Fantani asikudiwa totsvaga munhu. Kuinda. Izvi zvinoziva kuti pakaitwa ningi kuRufaro Stadium. Inonzi Defense Forces. Tikaona Manchester anga kubata sele. Yakubata sele dzemukadzi. Vakunetsana kane Churip Sport. Saka ipapa baba manje. Nekuita kwacho ka. Tiri agriculture show ndiyati kumhanya naye yane 2 days yafamba. Saka titase zvikumberi kuti kumberi kwakamira sei. Waita basi. Nekuti izvi zvika upenyu wati kurarama ukanotarisa zvekumashure hatina kwatiri kuenda titase chi kumberi ndo kune nyaya idzi iri bosha 20